vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 35 years ekuberekwa. Inini mudzimai wangu ane makore 26 years ekuberekwa uye tine vana vedu vaviri. So confession yangu yakamira sekudai so: last week iyo musi weSaturday madhamu vainge vavete zvavo, inini ndikabva ndazongosara ndiri ndega ndichiboyekana. Apa vainge vabva mukundinyima zvavo bonde, vainge vangori mumamudhu. Ndainge ndisingatombonzwisisi kuti why madam vainge vari so moody like that. Ndikabva ndazongosiyana navo. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti kana ndikatora phone yavo madam, ndinobva ndapretenda sekunge ndinenge ndichida kutamba chimwe chigame icho chandakavanyepera kuti mangu mufoni chakaramba kuinstalla. Saka ndichivanyepera inhau yekuti ndinenge ndichida kumboenda kuWhatsApp kwavo, because kuWhatsApp kwavo kune imwe friend yavo iyi inogara kuCape Town, but munhu akazvinakira uye ane rimwe cave rekuti wega unonyatsokunzwa kuti ya hana yangu panapa yadzikama, uyu ndi anonzi mukadzi. Saka ndinomuchiva mukoma ende mukana wekuti ndinge ndichimupfimba hapatomborina because of the long distance. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti kana ndikangobata foni yamadam, ndinobva ndamhanya ndobva ndaenda kumastatus very fast, ndobva ndanocheka kuti aisa here any new picture. Kana ndikaona kuti anenge aisa any new picture, zvandinoita ndezvekuti ndinobva ndaita screenshot very quickly, ndobva ndadzoka kuchat ramadam rangu neramadam, ndobva ndazvisendera picture riya randinenge ndaita screenshot rebest friend yamadam, ndobva ndadeleta mapictures iwawo kugallery zvekare nekurecycle bin nekuchat. But kwangu picture iri ndinenge ndatori downloader ndobva ndazoriisa somewhere else. Ndine chimwe chiapplication chekuti chinongoita kunge chicalculator, but chipicture ichi chinotowandisa zvinhu zvakatoti saka ndinozoti paya pandinenge ndaona kuti ndanzwawo chikara chekudawo kumboita mutambo uya wechimhandara maoko, ndinobva ndazongotanga kungozuma mapictures ebest friend, because haiwa mukadzi yeye akazvinakira zvake. Apa anofarira sei kugara akapfeka tuya twavanoti tumabamshot. Saka musi wacho iwoyo sezvo kwainge kusina magetsi, apa foni yangu yainge isina moto, ndakabva ndatanga kutamba nefoni yamadhamu. Apa tarisiro yainge iri yekuti kana ndikangodhumana nemapictures ake akarasa side, ndobva ndatorova zvangu chimhandara maoko, because madhamu vanoti kana vakarara havambomuki. Ndakati ndaenda kumastatus kuya ndakaboyekana ndikatoridza tsamwa, because ndakabva ndaona kuti best friend yavo yainge isina kana kumbozviisa paprofile, yainge yakangoisa picture yechimwe chidhori, then kuma status uku yainge yakaisa I think munin'ina wacho here nemabible verse. Ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti kuti apa ndinge ndichiita chimhandara maoko, apa the next picture riri bible verse. Ndikati chii chinozoitika paya pandinenge ndava kuda kunopedza, ndobva ndaverenga bible verse ndokubva ndazongosiyana nazvo. Ndakati ndava kuda kunoisa foni yamadam pasi, ndo pandakabva ndazongokaruka ndadzvanya pa WhatsApp chat ratsano. Zvandakanoona ipapo ndainge ndisingatombotarisiri kuti ndingasangana nemamessages akadaro, because ndakabva ndaona ivo tsano vainge vakangonyora kuti kwawakatsamweiko, kwauzivi here kuti iwewe unotondinakira kudarika mukadzi wangu, I miss kuita bonde newe. So ndakabva ndavhunduka pandakaona mamessages awa. But anyway, sezvo chat iri rainge riri ratsano, ndakabva ndangoti amenowo. Then mangwana acho makuseni mune zvakanaka mudzimai wangu ndakabva ndamubvunza ndikati nhaiwe ko mamessages awa andakaona ari pachat ratsano, akabva ati mamessage api? Ndikabva ndati iwe vhura chat ratsano. Munhu ndokubva aramba, akabva atanga kuchema paya, ndokubva atofonera tsano akati kuno kundiri kunzi ndine mamessages. Munhu akanditsikira madziro, but tsano vakazoti vafona, tsano vakabva vati I am very sorry mukwasha, because mamessages iwayo kune kwaaifanira kuti ange achienda. Ndokubva vadropa call nekuti vainge vati handingakuudzi kuti mamessages iwawo ainge achienda kupi, nekuti uri mukuwasha uchazotaura nemudzimai wako. Saka ndakazoti ndava kutaura namadhamu, vakabva vati
inhau yekuti ndainge ndisingadi kuti unge uchiziva kuti ivo Tsano kumba uko zvinhu hazvisi kunyatso kuvafambira mune zvakanaka, vari kunetsana nemuroora. So ndaifungidzira kuti kana ukazviziva kuti Tsano vako vava negirlfriend yavo yavari kuda kutoroora, newewo unobva wazotanga kundiitira musikanzwa. Saka ameno kuti zvinomeka sense here vedare mamessages awa acho andakabata iwawo ekuti ko why wakatsamwa, ende neimwe message iyo yekuti unozviziva here kuti iwewe unondinakira kudarika mudzimai wangu. So I don't know kuti vanhu ava vari vaviri zvavakandudza ichokwadi here kana kuti maybe vanhu ava pane zvinoitika pakati pavo vari two. Ende iye mudzimai wangu ko why akazochema? Zvinochemedza here kuti murume wako anobata mamessages ebonde awo anenge achinzi ari kufanira kuti ange achienda kugirlfriend yehanzvadzi yako? I am really confused. I don't even know kuti ndofunga zvipi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo mucomment section kana chiri sechihure. Aiwa, mudzimai wangu haana hake chihure. I have tried to trace here but maybe ari kudanana hake nehanzvadzi yake, but I don't think so because Tsano vatori munhu wekutoti vanoremekedzeka zvekuti I cannot even believe kuti Tsano vangaita girlfriend nerespect yavanopiwa mucommunity. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, what will you do kana ukabata mamessages pakati pemudzimai wako nebrother yake, then mudzimai wako obva atanga kuchema, later on Tsano vobva vazoti mamessages iwayo aifanira kuti ange achienda kugirlfriend. What will you do? What will you say? Hanzi ndibatsireiwo vedare, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, chitupa changu vigai, inini ndiri musikana ane makore 28 years ekuberekwa. Ndaiva nemutwini wangu musikana but akazoshaya. Ndauyawo neconfession yangu, ndiri pakutambudzika kutaura kudai, ndiri kuSouth Africa kuCape Town. So mukoma, inini amai vangu vakashaya. This was 8 years ago. Then baba vangu vakazosara vorora mumwe mukadzi wavakatora muraini aitoziva mararamiro atainge tichiita pamba pedu. Kutaura chokwadi, kubva ipapo baba pavakaroora mukadzi uyu hatina kuzombowana rugare, chero kuchikoro hatina kuzokwanisa kuenderera mberi, takabva tangogara pamba. So taingova vanhu vaya vaigara vasina mufaro, ende baba vedu vainge vasitomborina kana basa nazvo. So one day our stepmother vakaenda kumvura, vainge vasiya vabika mangai, then takati tapakura ndokubva tatanga kudya, asi taidyira kwakasiyana siyana natwin sister yangu. Then my twin sister akabva asimuka achienda kunotora mvura, then ndakabva ndazoona step mom vangu vachitura bucket ravo, ndokubva ndamhanya nemuchibage ndichienda neplate iyaya because ndainge ndichitya kuti kana step mom vangu kana vakazviona kuti ndainge ndanokora chikafu vaikwanisa kuzotirova. So step sister yangu iye manje zvakazoitika ndezvekuti sezvo ainge asina kuona step mom vedu, akabva azongobuda achidya zvake mangai achitodanidzira zita rangu, ndokubva ndatonzwa yava mhere, ndokubva atotanga kutorohwa namama. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti mama vakazongoramba vomurova, ende kubva musi iwoyo pavakamurova, because vakamurova nepoto mumusoro, ndokubva azotanga kurwara kuzonosvika achizonofa. Aigara achingokomplaina achiti musoro wangu, ende dzimwe nguva aigara achingobuda mututu. So handizivi kuti paakarohwa nepoto mumusoro nastep mom vangu ndo zvakakonzeresa here kuti ange achizosvika pakunofa. Nyaya iyi inondirwadza, uye baba pandakavaudza vakabva vandituka, vakabva vanditi imimi vana imimi makangwarisa, aino kuti muri kuda kuti ndinge ndichiramba mudzimai wangu, ende vakabva vati nyaya iyi yamuri kuda kutaura iye kuti uyu arohwa nepoto mumusoro, muri kuda kuzama kusungisa mukadzi wangu. Ndokubva vati kana mukangogara maita zvinoita kuti ange achisungwa, zivai kuti munenge musisiri vana vangu. But my sister akatoshaika mukoma, ende zvinhu zvinogara zvichindirwadza. So pandakazouya kuno kuCape Town, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti twin sister yangu inge ichizouyawo
kuno kuCape Town but akabva azoshayika. Handiziviwo kuti maybe akasara akapiwa mushonga here navo step mom ava, but ndakabva ndazodzokera zvangu ndikabva ndazonoviga twin sister yangu. But twin sister yangu iyi ndinogara ndichingoirota, and most of the times pandinomurota anenge asingakwanisi kutaura neni, anenge achida kundiudza izvo zvinenge zvichimushungurudza pamwoyo pake, but anenge asingakwanisi manje kuburitsa mashoko. Handiziviwo kuti hapanawo here zvimwe zvinhu zvandinokwanisa kushandisa kuitira kuti paya pandinenge ndamurota akwanise kuzotaura neni, because izvezvizvi anoita sekunge chimumumu, ane zvaanoda kundiudza but hakwanise manje kundiudza. Please ndibatsireiwo vedare, ndine zvinhu zvakawanda izvo zvandinosangana nazvo, like pandakabva kurufu tichibva kunoviga twin sister yangu ndakatomuona mukoma ndiri pamba apo pandainge ndichishanda, ndakati ndamuona kudaro, then the following day ndikabva ndakadzingwa kunge imbwa, ndikabva ndaudzwa kuti uri gudo nemurungu uyo wandainge ndichishandira. Nanhasi uno ndinozvibvunza kuti asi murungu uyu aindifarira kudaro, because ndiye wandakatanga kushandira pandakauya kuno kuCape Town, but at the end of the day akazongokaruka andiudza kuti uri gudo, ende kuti nditi ndakamukanganisirei hapana kana chandakambomukanganisira, because on that day paakandiudza kuti uri gudo ndainge nditori busy ndichishandisa vacuum cleaner, saka ine noise iye ainge ari pafoni. But izvi ndaigara ndichingozviita at all the times, ndaingoti ndichingotanga kupinda ndichitanga kushanda, the first thing that I will do was kuvacuuma sezvaainge akandiudza. Kana ndapedza kudaro ndochibva ndazotanga kusuka, because meetings ake aiwanzokutanga meetings ake after tea time na9, taenda ku tea time na9, saka ainge akanditi handidi kuitwa noise after that, saka ndaitanga ndavacuuma before, saka ndakangoti ndichingopinda ndikabva ndatotanga kutovacuuma paya, but akabva angoenda paphone call ndokubva atanga kudanidzira. So I thought kuti maybe painge paine umwe munhu waainge achitaura naye, but izvo ainge achitodana inini, iniwo handina kuzvinzwa kuti ainge achidana ini. Akabva azouya muspare bedroom mandainge ndiri memwana wake, akabva adzima mushini uya wekuvacuuma, akabva ati iwe gudo iwe, hausi kuzvinzwa here kuti ndiri kukudana, you are making a lot of noise. Ndokubva aramba achingondituka achiti uri gudo, ndokubva atonditi you are fired. Mukoma ndakachema, but ndakadzingwapo pamba apa sembwa, akabva andipa mari yangu, even though ndainge ndangoshanda only 3 days, but akabva andipa my full salary yemwedzi wose, akabva ati I do not want to see you anymore. Chinondirwadza ndechekuti izvezvizvi umwe mukadzi watinogara naye mulocation paakangonzwawo kuti ndainge ndadzingwa, akabva angopfuurawo nepo pamba apa achitsvaka basa, ndokubva atohayiwa apa ava kutopiwa mari yakatodarika mari iyo yandainge ndichipiwa naye murungu uyu. Ndiyo nyaya yangu iyi, but chandiri kudawo kunyanya kubatsirwa nacho ndechekuti kana kuine munhu anozivawo zvandinokwanisa kushandisawo kuitira kuti pandinenge ndaona twin sister yangu kuhope achindiudza izvo zvaanogara achida kundiudza, but achirakidza kuti anenge akabatwa shaya dzake, sekuzoburitsawo mashoko, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo vedwe, hanzi ndakashungurudzwa nastep mom, asi nyaya yacho yakarebesa, saka ndazongokata mukoma. But why is it vedare imimi vanhukadzi, let's say kana mukazopinda muma marriages, maybe ma second marriages, magara muine vana venyu, why is it muchitanga kushungurudza kana mukazosangana nemurume anenge aine vana vake, mobva matanga kushungurudza vana vaya? Why musingakwanisi kugamuchira vana ivavo? And at the same time, why is it muchida kuti varume avo vamunenge masangana navo, let's say kana vaine kana kuri kunzi vanenge vapindawo mu marriage murume asina mwana, why do you want that man to accept vana venyu vamunenge magara muinavo? Chii chinombonyatsokuitika? Please tibatsireiwo mucomment section. Uye kana uinewo nyaya yako yaunenge uinayo, kana usingafarirewo vana vemurume, please come and tell us your own side of the story. Kunyangwe uri munhurume chaiye usingafarire vana vemukadzi uyo wawakawana aine vana vake, you can come and tell me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndauyawo pano neFamily Secret iyo yatakangokurawo tichiona ichiitika pamba pedu, ende chinonyanya kundirwadza as now I am a full Christian ndechekuti pamba pedu ndo painge patori neassembly muarea umo matainge tichigara. Saka zvinondirwadza kuti vanhu vaitoya kuchechi but vasingazvizivi kuti pamba pedu kana kuri kunzi mumuri mukafiwa ndo zvaizoitwa izvi. Wose airwara, especially panguva iyo patainge tichiri kukura, wose airwara aibva azouya obva azotanga kuchengetewa pamba pedu. Saka uya murwere aizoti kana ashayika vaiwanzokufira pamba. Hama idzi dzababa dzaiwanzokufira pamba. Handina hama yandinoziva inonzi yakafira muchipatara. Saka vanhu ava vaifira pamba zvavaizoitwa ndezvekuti vasati vaendeswa kumochwari taiwanzokunzwa noise muceiling. So nekukurawo mukoma ndo pandakabva ndazonotisa kuti baba vangu vaizobatsirana nevamwe vanin'ina vavo vaviri, vaipinza mutumbi wemunhu uya hama iya inenge yabva mukufa muceiling. So toti kana munhu uyu kana kuri kunzi anenge afa kunyange ari masikati vaitombodileya kudana mapurisa kana ambulance vobva vatanga vamuisa muceiling muya, then later on kana zuva razonyura paya ndopavaibva vazotanga kumhanya vachitoita sekunge ndoke kutotanga kutoona kutoti hama yavo inenge yashayika. Kana munhu uyu kana kuri kunzi akafa usiku vaitomirira kuti kunge kuchizoyedza, kana zuva razobuda vanhu ndopavaizotanga kumhanya kudanwa mapurisa. Ende baba vangu vaiwanzokufarira kudana umwe muCID uyo wavainge vachiwirirana naye ainge achigara in the same street imomo matainge tichigara. Saka waitongoziva kutongoti kana pamba pakatongofiwa ndiye mupurisa ainzi atanga kusvika iyeye. Vamwe vaizosara zvavo kuzongosvikirawo chirango but uyu ndiye anenge atofambisa metsi dzose. Uye pakuzoenda kumusha tichienda kunoradzika mufi uyu paitika zvakawanda. Sometimes motikari dzaingofamba dzichingofa. Apa baba vangu vainge vaine mari mukoma, but at that time vaiti kana pakafiwa mumhuri vaingotanga kungochema vachiti handina mari, handina mari. Tine hama dzedu zhinji dzakazotoita zvekuzotovezerwa makofini kumusha ikoko, zviya zvekungobatanidza mapuranga, but baba vangu vaiva mbinga yainge iine mari. Vaizoti paya kana tabva kunoviga weukama tichiita zvekutsanzidzira, taizoti kana tadzoka kuchechi kwedu kwainge kuchiitwa zvezvo zvekuti pamapledgings vanhu vaiita zvecompetition. Baba vangu vaisarudza kuita zvecompetition but vaine hama inenge yaita zvekungogadzirirwa box remapuranga ekubatanidzira. Iwo ndo Family Secret. Even right now our house it is still there kuBelvedere uko, but mama vangu vachiri vapenyu, but kunyange zvikanzi zvaita sei I am not going to allow myself to be part of that property. Kan handidi zvinhu zvinozondinetsa mangwana pava kugara vamwe vanhu pobva patanga kumuka zvipoko nezvimwewo zvinenge zvava kuzongoitika zviri mysterious pamba ipapo. But ndo Family Secret wo iyi mukoma yatakanzi musazotaura vanangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Naini zvazvakangoma hazvo veduwe. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndo Family Secret yedu iyo. Just imagine kuti kuona baba vako vachiisa chitunha muceiling, then time kana zuva razodoka pobva pazouya mapurisa, vanhu votanga kutochema kutopretenda sekunge munhu yeye anenge achangobva mukufa. Strange things do happen in this world.